pane nyaya yakatenderera yeumwe muimbi akambonakidza vanhu makora apfuura achinzi ane nyaya yanga aita. Imi muda kuti kudii pamusoro pemararamiro akuita mwana akamboita mukurumbira iko zvino izvi? Inini ndiri kuotika ana babashero sana macheso ndo wanga wari munguva yacho iyoyo yakaitwa mbiri navana Paradzai Mesi. Ndo wanga wari ipo panguva yacho nevamwe vane mukurumbira wewe. Vanofanha kuona kuti vabiyawo vari kurarama sei. Sori ndobva kwamutoko. Vari kurarama sei vabiyawo kuti vari kujawa chiguta here? Wari kuwanawo zvikwanisiro here? Wari kudii? Bhozi wakatarisa saizvezvi zvevaparadzai mesi anonzi mukadzi wake chaiinterview paradio achinzi hatina radio handizive music inonakidza kuna baba. Vanofanha kubatsirana vakomana kuti music yawe isashoreswe. Pari zvino Paradzai Mesi anonzi akaba grocery mushop. Anofanha kuti abatsirwe nana majesu kuita sei kuti kana pane zvokumunetsa wobuditsawo kana hambawo kana shugo nesauti neturira zemafuta womupawo semumwewo wakashanda naye panguva refu. Waitetawo mashows pamwe hapana basha rokutomutswa pamwe vanhu vaiuya vachida kuona Paradzai Mesi asi kuri kuridza majesu. Saka vanofanha kuitawo chi kuti mumwe wavo ane zvikwanisiro kana kumutovamirawo musombo munhu wekutoo anenge achirawo musombo wachimudedzawo kumwe kwavanoita mashows womutengerawo macasto wachiita kutiwo wachimukanzelawo kuti ona mumwe wangu aiwa hazvidai hazvidai zvipowo nguva yekufunga unyorewo music uende chi mberi. Ndozvo zvatinotarisira. Munoda kuti kudii kune vari kuimba iko zvino izvi vachiwana mashereni kuti upenyu hwavo hwemangwana husazova hunoita zvaita kuna baba? Ngavatedzere, ngavatedzere. Wakaimba vamutukudzi wakaimba kuti kana uchikopa kopa dhoiri rakanaka. Waitoimba wabvanhawa kuti kopa dhoiri rakanaka. Wabvanha ngavatedzera najapureza wana kuda kuda kunakidzwa. Wakada kutanga kugadzira chi gwalangwa then wozoita sei wozotanga uchinakidzwa. Manje ava vakabva varamba vari kumapurazi munhu zvo angagara kupurazi uchida kuzoita music waiuya wogara kuHarare wotengawo imba yemuHarare pazvinorema unoisa maroja handiti wozobatsirika. Saka vapfanha waveze vapfanha vamwe veze ana kino wezimudhanzo vapfanha vamwe veze ava please please ndeichitiwo vakomana itai kuti kana muchiita zvinhu zvenyu moitawo musingaite seinini zvimwe zvinhu ka dombo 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 iriri madrugs nechichi nezvinodhaka zvakadhakwa ngawasiye waite zvinhu chaizvo chaizvo handiti sevabvanha wokurudzo nyika yedu yewandudziko waitowa ana Davido anaani woendawo kumberi handiti. Ini ndinoti ana Paradzai Mesi ka ritori dambudziko guru kwazvo bhozi toona kunge music industry yedu munoZimbabwe ka haidiki haisi kunyatsowana masponsorship akakwana. Mukatarisa vaimbi vakamboimba kudhara izvezvo vachina chavanacho vakungotambura ndosaka vakuita zvemadrugs nekuita sei vakungotambura vamwe vamadestitute munongozviziva mega. Saka inini ndinoona kuti wabatsira ka ndotoona kuti dai kwagadzirwa like in organization inopa inenge ine masponsors anosponsa vaimbi vava kudhara kuti inovabatsira ichivapa zvokudya nepokugara nekuwanirawo zvimwe zviri kuita nekuvasponsa kuti vazodzoka futichi mumimanzi yeyoyo. Muri kuda kuti kudii pamusoro peupenyu hwakuraramwa nevamwe vanhu vataiziva kuti vaimbove nembiri tichinzwa nziyo dzavo tichifadzwa navo upenyu hwavakurarama iko zvino izvi? Munoziva am very very unhappy napara munoziva handikwanisa kutaura hangavainimuitiro plani wo para munhu akafadziwa vanhu kudhara muchemerera